Maswera sesimeli murume uyu anonzi yaGarikai Bvurawundi. I want to believe kuti vanhu vakawanda vanyodzwa naye, and I really apologize to many kuti I took time kuti ndiposte because nyaya iyi yakaitika muna November last year. I was referred to him necousin yangu achiti zvinhu iye akatoitisa. It's like 3 of my cousins from the same family vakaitisa, but yecousin yangu iyi she paid actually cash. It's about 20 something thousand achinzi anoitirwa South African ID, vanhu vari paZEP permit. Fine. Saka inini ndobva ndakamuconducta with faith from my cousin yekuti iye aitirwa, akatonitumira photo resmart card netemporary ID achiti temporary ID akatopiwa, smart card ratori mumaoko make kwasara kuti smart card rainzi richiri kuhome affairs asi rakabuda. Kwasara kuti cousin yangu akatonditi hanzi zvinhu zvachoni zviri legit. Ndakatoenda kuPretoria akatondindisa kuhome affairs, panenge panotori nemagadhi zvinoratidza kuti hapatombopindwi zvekumhanya. Tikatopinda mumaoffices macho tikatoitwa mafingerprints zvese zvazvo kunyatsoona kuti unoti zviri legit. Fine. I bought into the idea simply because of the trust yecousin yangu. Ndikamupa 5.5 takabvumirana kuti tiite mainstallments. Mari yacho inge iri 20 something thousand. Unfortunately tete, as I speak maproof of payments ndakamutumira via WhatsApp. Phone yangu ndobva yarasika. Sorry sis Meli, I was interrupted necall. So ndakamupa 5.5. Inini phone yandakanga nchishandisa that time yakarasika, I think second third week yaFebruary if it's not January, ndo yanga ine maproof of payments. Because iye aida kuti uitransfer secash, but I will look because mari dzese dziri 2 dzandakamutransfera it was 3.5 ne2000 ndakaita iri cash deposit. Denda ndakaita via maaccount, then it was gonna be a bit easy kuti ndaikwanisa kungoenda kubhengi rangu ndonotarisa dete randakamupa. Anyway, ndobva muna January anditi zvoni ndatokubhuka for mafingerprints. Huya ndikaenda kuPretoria early January, I think first week yaJanuary ndikatoenda kuPretoria ndikanosangana naye for the first time. Ndobva ati zvoni mazuva iwayo akasungwa, handiti anoitazve human trafficking futi, akanga asungwa. Ndobva cousin yangu atoti akuiwo munhu wako hachabatiki. Ndikati manje ndakatobhuka matiketi toita sei, hachabatiki. Saka akabuda I think 3 days before date randaifanirwa kunosangana naye racho raiti andibhukira for mafingerprints kuPretoria. Ndobva ati because ndine nyaya dzangu chichi ndikuinvestigatewa, saka kuti ndichienda kuhome affairs newe hazvichaiti. Saka ndobva tanoita mafingerprints kumapurisa, ndikatoitwa mafingerprints nevamwe vari kutongoitwawo mafingerprints ipapo, you see. Ndobva taparadzana, akati mafingerprints angu ari kumaindisa kuhome affairs chichi in 2 months process yese inenge yadi yapera. Saka ini ndakawirirana naye kuita mainstallments payment. Saka mari yandandamupa i5.5. Munhu akanyatsodyirwa mari cousin yangu because akamupa 20 something thousand, neimwe futi cousin yangu akamupa same amount, imwe cousin yangu ikamupa 8,000. Inini I have the least amount. Handisi kutaura isusu tega, varipo vamwe vanhu vari kuCape Town uko vakatodyirwawo mari, handiti. Asi inini cousin yangu anoti mukomana akatanga kuitirwa kubasa kwake zvinhu zvacho zvazviri legit, but tikazowana nhamba yekuverifya ID. Inini yangu temporary ID yanga andipa yanga yakatomixwa mazita. I'm gonna look for it ndikutumirei as an attachment futi. Yakatomixwa mazita zvazvokuti pane surname ndo pane name chichi. Taverifya ikati this person is a deceased person. ID number yandakapiwa ndeye deceased person, which means things are not legit. Mukomana yakazotanga kundituka achiti zvenanzi ndipe imwe mari. Ndikati handikupi mari. As much takaagreeya on my installments, I don't give you the money. Why? Because zvacho zvauri kuti zvakabuda, temporary ID yacho akangonditumira photo. Ndikati zvacho zvakabuda izvozvo hausi kundipa sei?
haana kundipa muruoko. And even passport yangu pandakaenda kumafingerprints ndakatoisiya kwaari achiti izvoni kazina yangu akati ndo zvainoitwa. Saka ini ndakazorasa mabank cards angu ndauda kuitisa mamwe ndobva ndakumbira kuti adzose passport ndomadzokera akaita passport. As I'm speaking ndendisitori napassport yandakatora 2019. Just imagine passport yangu ndakarenewa 2019 muna December, which means kuti iri kunopera unana 2029 uku dai ndakatoluza passport. Saka this guy now akazotanga kundituka nezvinyadzi chichichi what is 5.5 unofunga ndikamunyararira because inini handina kuona idea yekutukwa. Saka inini tete ndikuposta, rega nditoposta nenhamba yake as well kuti vanhu vave careful, but isusu mari yedu tikuida from this guy. It's either ari kutipa madocuments ari legit kana kuti ari kutidzosera mari yedu, because kupengesa vanhu tinotopengesa vanhu, uyu anonodya mubhini. Hakuna inini 5.5 yakandiwandira, it's a lot of money. Muri kuunderstanda, it's a lot of money. Isalary yemwe munhu iyoyo, saka mari tikutoida.